Komuno mune chicken ine. Chicken ini iripo sezveri Xmas kudai so itori pa cheap price. Saka iri kuita mari ko chicken ini yenyu. Chicken ini ngoita $4 chete. Chicken ini yenyu iri kudhura iyi. Ndaitadza kuitenga. Iyo mfaneo inda uchingoda zuzve mahara iwe. $4 kudhura reko. Mudhara $4 handimboikwanise. Ko mudhara ndakauya nebrela rangu monitengesera chicken yacho nemari. Iyo mfaneo kana usingaikwanisi ka chicken ini yacho chingotenga kachibage ndo chinopindira nemapfano asina mari. Saka chibage chacho chakabikwa chiri kuita mari iko nemudhara. Mfana chibage chiri kungoita 50 bond chete. Ko mudhara mbeu yechibage chacho chamuri kutengesa mbeu ipiko? Chibage ichi high quality ndakashandisa mbeu yenzou muri yese munokwana 1 muguri. Headmaster mimika zvekutengesa asi zvenyu zvemachoko ndo zvenyu chechi manje. Sai mudoedza kutaura ndidye mutupo wangu manje nini? Ndiri muyeranzo wakakwana kaini. Pataitamba chamu wande kana kodo. Pataitamba wish kana kuti chikudo. Geto randi dzidzisa budo so. Mageto ifi mese